Napa. Ningati music ningati unofarirwa ende unofarirwa kune nyika dzakatikomberedza. Ndizvo ndingangoti ningataura nezve music muno kuti wakasimba unofarirwa. Asi chinoitika chacho ndechekuti tinozodzoregwe sure nevanhu vaningati vanoda kuita criticisms aya mamwe asingavaki okuti motarisira kuti tikatarisa music wakaita songo ku South Africa maartist akawanda anenge achiproducwa naproducer umwe chete vanokwanisa kuita music wakangoda kufanana but vachizosiyanisa mazita but kana mozoenda kumedia ikoko anyanya vakriticize semunomu kuti tikati develop music umwe munhu kana munhu aridze style yakadafanana nomumwe isusu vaimbi kwete kuti vateerere isusu vaimbi tisitotanga kudi kufuna kune dzimwe mhepfonyuro tichitsondana mozombofunga kuti maybe vateerere asi vateerere vangaite zvinhu zvikuitwa zvakanaka asi isu vaimbi nemhaka kuti unenge usingadi kuti umwe munhu adi abudirire unobva waita semuteereri wobva wafonawo uchitsonda umwe munhu saka vateereri vakazozvinzwa vanozvingoona senge vanhu vamumwe music wavo hausi kubudirira asi chokwadi chepo ndechekuti tikatarisa matengedwa anoitwa music kune dzimwe nyika muno nematengedwa anoitwa music wevaimbi muno wevaimbi muno uri pamusoro kune dzimwe nyika muno ndo zvinoratidza kuti umunhu unofarigwa nokuti chero pakauya foreign artist you find kuti masales ake haangambokunde artist womuno saka statistics idzo dzondiratidza kuti music womuno unonyanyofarirwa iwo wakanaka. Saka pane dambudziko iri manje rokuti vamwe vasingazodi kuti vamwe vabudirira pamanje pane zvingaitwa here? Hapana, chese chinhu chinoitika chinowana opposition but kushinga ndio kunenge kuchidiwa. Pane ngati kuvaimbi vanenge vari kuda kupinda music ukatya kuti ndine musambo uyu vanhu vachazonditi zvakati watowisira music weinonyika pasi saka kuti kushinga ndio chinhu chikuru. Aiwa isusu tinoti munoziva vaimbi vemuno muZimbabwe takawanda uyezve kune vamwe vaimbi kune dzimwe nyika vakawanda saka munhu kana achifarira toti digong yai zvinonetsa kuti arumbidze music une musambo uyu saka zvakangofananawo nevari kufunda vachiti music wenyu wakanaka pakaridziwa digong anenge achingoti tibvisire izvi saka tinongozvitora sezvinhu zvisina kuitika. Iwe musambo wenyu muchiuti chii? Isungura. Mukoma tongai wangu makasimba here ndipo makadiwa music yenyu inonakidza ndokumbira kuti murambe makashinga kudaro asi ndokumbira kuti kana muchinge mapinda mana musimbe zvovamai mosiyana nazvo moona zviri kuitika izvi ndiri kuzviona ndokuzivai ndoda kuti mubudirire muchaita zvakanaka asi ndokumbirisa zvovamai kana mabhawawo moregera ndinotenda zvakanaka iro idama mukanyatsocherechedza nyaya ndiri kuimba nezvainde kare munoziva vanhu taiti kana tiri kumusha nodana nemusikana wako uri kumusha kana wazoti kure zviya unenge wozoenda kudhorobha kunoshanda saka kana dhorobha rikazonokupinda muropa wakukangamwa mudiwa wako ari kumusha saka mudiwa ari kumusha ari kuchema kuti tsamba chaidzawo chanyori wapindwa netaundi saka mudiwa ari kuchema ari kumusha zvakaitika kwaurere kwete ndikatarisa semunhu akakwira zvangu musha ndaizviona zvichiitika izvi kuti waiziva kuti musikana nhingi weparaini wekuti aidanana nanhingi but nhingi akaenda kudhorobha aimbopota achiuya hachatouyi saka ndakangotorera nziyo iyi ipapo. Saka pakunyara pawanaita dzimba dzako apa tongai zvino unenge wachifunga sei? Asi zvandangotaura izvo kuti ndinenge ndichitarisa zviri kuitika senge iyoyi inenge ichinyatso ratidza mararamiro anoita vasikana kazhinji vanenge vari kumuswa kwavanoitwa saka ndotarisa kazhinji zvinoitika mukurarama. Tichitarisa futi maalbum ako mana aya tingati unonyora dzimbo wakanangana nei? Kazhinji ndinonyanyotarisa nyaya dzerudo uye magariro ndingati kutambura kwatoita wesu vatema kana kuti varombo nekunyaradzawo panguva dzekuti ndakazobvunza gogochera ndikati pane here pamakamboona kuti murume uyu atsamwa kamwe chete paakarovera mukadzi wake pano vauya vose rovambama mundevere nekuda kwei mino nharo dzavaipikisana iye akati pfutseki iye woti wopfutseki akati chiti iye woti wochiti tokumba amurova panapa
ino ndokumva ndachema ndabakwa nezvinhu ngabve muri vaviri kukwekwe kuhororanirana pano saka wasore ipandika chawawo ndiudza chii kana uchihorova mwana wavanhu pano ndokumva ndamurova mbama iyoyo mbama iyoyo wakazonditengera redhiyo nyuwani yakapisawa nomwana iri tsva kuti mai musaite chigumbu ndakakukanganisira ishuwa ndakahorova mukadzi wangu pamuri chinamo chokunge ndakamurova kumba kwedu kwakare zvino ndakakuzvidzai ndaripa handidi kuti muhopa muchitsamwa kuti ndakarova mukadzi pameso penyu ndipapo pandakaona kugumbuka kwake. Asi mimi makabva mamuregerera paakakutengera redhiyo? Ndakamuregerera. Saka redhiyo yacho iri kupi? Iri mumbamo yakatsva. Yakapisiwa nechimuzukuru chimwana chomuzukuru. Asi makafara payakaveka redhiyo? Wakatotendereka neni achiitsvaka zvake achiziva paanoitora kumbonditenderedza netaundi kuuya paya padhuze nepawimbi pagaraji ndo payakaotengwa ikaya ndeyenyu mai inoti kudii ndikati mai takamuendeswa ikai muzive kuti ndaripaka kurova mukadzi wangu kwandakaoita pameso penyu mukandirovawo mbama yakano munoziva kuti yakasvika kutaundi yakazvimba rusha yagwangu ndikati eya handidi kuti mutsamwe muite chigumbu chokuti ndakakudhererai ndaripa neredhiyo. Imi makazamura mbama mamagumbuka gogo? Ndakagumbuka. Kungabve nomunhu kwawabva makakanganisirana usingamurovi ikoko rova pandiri kochawo tintoenda kunozvireva kuna mai kuti vatiyananiseka ko zvino zvowo murova pano wadhererai nedeve vari baba vako waiwo murova pano iye murora wenyu muchimubvunza mundevere wemini akati chii? Muchimubvunza kuti kourerwe ndiudza rimwe zuva kuti mai unofunge kurohwa kuya kwandakaitiwa kwakawandiwanisa zvakawanda hamini zvakawanda ndezvei zvavakaitira ndikati uri benzi romunhu ungawandisa kwakatokunatsira kuti uwane zvakawanda zvei ndizvozvo chete zvatakaona pari. Makazoshayikirwa nemuroora wenyu Barbara Mchengeti zvakakubata ise yakauya sei mamuri? Nanhasi kazi zvinongondibata nanhasi ari kundibata ndikasvika pamweya iyoyo ndinowana ndakadzungaira ndinowana ndakaita musodzi futi ndokuti mwana uyu waisiti vakagumburana kumba kwavo kazhinji kwacho unotomutevera iye ari pano asi gwende ikoko satani wakandidimbira akagona kuzvirongedzera mushonga yake navana vake haana kuti ndoenda kuna mai wakasvika kushopu ikoko akati vazukuru ndiwarirei ndoda kuvata kandiwa mumapwisi. Right, ndakazobvunza muzukuru knowledge ndikati ko madzimai unoziva iwewe anga akamira sei regai munzwe knowledge chosa. Ndini kune musikana wavo wokutanga wandinoziva havana kugara naye kuti patime yavaida kufanira kunge vachimuroora musikana uyu yakangoitwa like vabereki vake vakaita sekuti vari kumushifta kumubvisa paarea yanga ina tongai because akabva kumusha uko kukwekwa ndomba awiswa kuno kuHarare saka patime iyoyo dewa munhu anga asati kunyanya kufambira kuno kuHarare saka aitomuonawo pamaholidays musikana paanenge adzoka kumusha ndiye anonzi Lucy Manokore kana kuti Lucy Mahlatini mwana wasabhuku pa next door kana makambosvika kusosombe kwadewa pa next padewa ndiye ngari first musikana waida kuroora iye. Kukabarwani koko vakazongoenderera mberi vachidanana saizvozvo vakaita mwana wavo wekutanga naLucy ndiye mwana waLucy wekutanga iye kuna Lucy anonzi Tongai MOYO junior aripo iye akatumira zitero ndiani? Akatumira zitero ndidewa ivo mai vacho vakamutumira zita rekuti Obed anonzi Obed ndo zita ranga rakatumidzwa namai vacho.
osaka kureva kuti kumutaramutsa kutaramutswa kwaakaitwa naTONGAI MOYO ndo zvakazoita kuti rudo rubve raita nge rudo raivepo vanhu vaingokomunicata pafoni but rudo rwepafoni haruzoiti kuti munhu hazvizofanani nemunhu aripo saka pakazoitawo mukana kuti maipita vavepowo nekuti losi munhu anga ari kure naTONGAI. kunoenda kwakaberekwa achishandawo mutown. manzo kapoka ndokuya kokaita mayapita wekutanga ndiyewo maipita ndiye mudzimai wekutanga akauya pamba akagara pamba naDhewa patime yavaishanda kuchipatara. Ipapo time yavaishanda kuchipatara vaitoridza magitari magitari vairidza nechikwata shiri chena saka pavairidza neshiri chena ipapo ndo madhezi akaigara namaipita. Right, maipita wakazogara unausvika papi? Maipita munhu akangoti gare gare pamaziro angu vanhu vaigara vachinetsana. Maipita Dhewa aiti ina ndiroyi mukadzi but pana maipita vaisvika pakurovana nekuti Dhewa aiti inini handisi kunzwisisana paise pese pandasvika aiti ina handisi kunzwisisana nambuya wako kuti akosei kwemimi mundaro ndimune problem but aiti mukadzi uyu handingonzwisisi maitiro ake saka vanhu vaigara vachingosvika pakupokana panguva zhinji pakusvika kukandida zvibhagera iwe sezikuru aifanira kuziva kuti varwa nekuda kwezvakati chokwadi ini ndaigona kuda kunzwisisa kuti varwa nekuda kwei but semunhu aiva patime iyo ndasingagara navo saka dzaigona kunge dziri nyaya dzekuti semurume anenge achingogara wari kubasa mudzimai achisara ari pamba pamwe vaigona kungogodora nawo neimwe nzira asi ivo pachavo vaiti Dhewa vachinditsanangurira vaitwa inini ndonyanya yekudanana namaipita kana tatomborovana. Panangopera hondo yevataka kudanana isimba Dhewa ipenga iwe maipita anga watozvijaira ndofunga yaiti change chatove chijairira chekuti tikatomborwa tikatombora kuwedzera rudo kopabewe aiwa izvo zvitsva zvazoda kumbozvinzwairira saka vakazosuduruka sei maipita? Maipita munhu akazotangawo kutsvaka mabasa emaoko kumasaluni mukwekwe imomo vachishanda kudaro Dhewawo ndo time yanga kufambawo nemagitari saka full time kumagitari kuchipatara asiya saka Dhewa akazongosarudza kuti ini mukadzi uyu mukadzi wekuti tinozongotoita rudo kana tambotanga taita zvibhakera ini ndaa munhu wevanhu saka ndozonzwika futi ndiri kutanga ndiri kukirisana nemunhu ndokusiyana kwavakaita rajongwe rinotanga rambodzingirira chokwadi ndomaiti ku5 kunoenda kwakaberekwa achishandawo mutown achienda kumasaluni ipapo time iyoyo vakaenda naPeter anga achiri mudiki vakaenda naye kumba kwavo nenyimwe yekufamba kwenguva maipita vakamba vazoenda kuSouth Africa unoshanda kuSouth Africa nobva vasiya Peter ari ku5 kwambuya vacho vamusiya ari ku5 Dhewa ndo pakati ini mwana angagara ari kunambuya ini ndiripo ndokutorwa kwakaita Peter achidzoka kumba achigara nababa vake. Zvakadaro Dhewa havana kumira vakazotsvaga futi umwe mudzimai wokugara naye ndiye Barbara Muchengeti. Kuve kwakaita Barbara munhu akasangana naDhewa ndingangoti pavakasangana chaipo inini handina kunyatsokupaziva nekuti Barbara munhu aiva asingauyi kumashows uyu mwana anga achiuri kuchikoro handina kunyatsoziva pavakasangana asi mukufambidzana kwavaiita akandidana Dhewa akati ndimbonokuradza mbuya vako wandoda kuti vauye pamba pavagare ndobva taenda ku10 Dhewa munhu aitoshanya pamba pana Barbara mai vacho varipo baba Barbara vangu vari kuUK mukoma waBarbara anonzi Roni
anga vari ku-UK saka paingogara mai chete saka dewa munhu aitoshanya achitosvika pamba panomuberekwa Barbara anga akasununguka Barbara achiri kuchikoro ipapo anga achiri kuchikoro ipapo saka Barbara munhu akatojekesera vamai vake akati aba mai uyu ndiye mukomana wandada kuti ndikapedzawo form 4 yangu ndizoroorwa naye saka vakazotorana sei kutorana kwavakazoita Barbara apedza form 4 dewa akandideedza inini akati knowledge ndikuda kukutuma kumusha unodeedza mukoma John vanhu vaone ngari mukoma wadewa akazoshaika netsaona yakaitika ndomwe ndati pane program kwanzayo toda kuti tinokumbira mbuya vako vachiuya pamba iyi chirongwa chakanaka apanga apedza chiro ndaangasati apedza anga atopedza form 4 yake ndomwe ndaenda kumushando vandanodana John vanhu vaone ndomvata baba vaBarbara vangu vakatouya kubvawo ku-UK vangu vakatoudzwa kuti pane program ndomva taenda kumba kuna Barbara nemunyai ndomva Barbara anokumbirwa ndomva Barbara auya taperekerwawo Barbara ndomva auya kumba kwaDewa ndokuwanana yakaita Dewa na Barbara Muchengeti kwakaita vana vanganiko akaita vana vaviri anonzi Tanaka na Natasha na Nicole yes zvidzina yazvo kana ndakazoenda kumusha wedziva reseka nobva ndandosangana naSomandla Mafia Ndebele ndikamubvunza futi ndikangoti ndiri panyaya yaTONGAI saira wangu nenyaya yaBarbara Muchengeti inini sekuziva kwangu Barbara ndakamuziva achiri kuchikoro vachidana naTONGAI ndaitovepo munyaya yacho inini ndini pana Barbara kuti vadana naTONGAI ndaivepo zvese zvaitika tichigara kuTONGAI achiri kugara ku section 13 zvese zvaitika zvaitika ndiripo mumaoko mangu ndaigara naTONGAI naBarbara inini nguva dzakawanda icho tikabva kuHarare Barbara ndaitondibikira sadza vachiri kubva kumba kwavo vachiuya tizotandara tese kusvika zvese zvakazoitika pazoitikawo mhuri ende mwana wandiuziva Barbara kutanga nditatenda ndemwana wake wokutanga zvese izvi zvaitika zvese ushamwari hwase hwaitika pakati pedu isusu inini naTONGAI vacho naBarbara wangu uri ushamwari wangu uripo wakabatana wakadaro zvaitika kuhama uka zvinongoitika parudo zvimwe zvatomboyembo takati zvaraedu dzimwe nguva anombotipisa kuita zvokutamba ndokupiswa kwaitwa TONGAI pana Barbara zvandinonyatsoziva nehanzvadzi kana nevanhu kwanokumba kuwa Muchengeti chokwadi zvaingoitika kuti munhu mukudana namwana wanga abva kuchikora daidai ukama wacho wangosina kuti gechi pokutanga imba inozobatana vanhu vazhinji ndokurarama kwatoita tese neni wacho kuti pekutanga kana munhu wese ndamborowa natsara atsana wangu ari kuvava ndozvaitoitika ipapo parudo irworwo kuti tsana wangu ari kuvava zvazodai saka ndikangoti muchidimbu zvangu ndo zvakaitika izvozvo kureva kuti inini Barbara Muchengeti Mafia makamuona kubva achiri kuchikoro ndakamuona kubva ari kuchikoro inini chikoro anga akutopedza kechikoro but anga ari kuchikoro mazuva acho atakure nhumbi yekutanga ibarwe musikana baba pandiri inini pane zvese zvandataura ndo chokwadi ichocho inini chinhu zvese zvaitika pekutanga pese nyaya dzese ndaipirwa napanyaya ndasingazivi choda chikabva kunoku ndichibva kana ndobva kwarati unoita zvatunoita naTONGAI ndabva kana kunya mapanda chaiko TONGAI abva kwachivi taitofonerana tonosangana naTONGAI kukwekwe saka tinoita zvatunoita ndaibva kwarati kunondotora mota yangu ndoenda kukwekwe kusvika TONGAI dzimwe kana mutangira kusvika dzimwe ndasvika tosvika togara tese pamba semuri imwe chete semashandira tai ndakazobvunzawo iye Chosa kuti ku amai Nyasha ndivapi apa uyo Nyasha mwana waDewa uyo mwana waDewa ende uyo mwana waDewa ndosikamwa mai vake vaigara kuShombe pazoro papa ndo pamusha pagere mbuya vaNyasha mai vake zvino zvinyasha vari kuSouth Africa avo ndakazovazivawo vatove nepamuviri havana munhu aivasingauyi kumashozi asi pavakaonana naDewa chaipo ivo vachisanangura kuti vakaonana kuhospital naDewa yekukwekwe nokuti Nyasha naPeter havana kunyanya kusiyana stereki pamakore avo saka Dewa mazuva aishanda kuhospital ndo mazuva akaonana namai Nyasha ndokuzoita mwana iye Nyasha
asi havana mboita wana nekugara wose. Saka yakazongokurawo ari uko. Inyasha anambozonyanya kukura kuna mai vacho, kuti mai vacho vakangoti gare ndobva vada kusiya mwana uyo kuna nambuya vacho kushombe. Ndiye vanobati ni mwana angagare kuna mbuya kushombe. Ndobva amutora Nyasha ndobva vagara naye. Kureva kuti Nyasha anga agara naye pamwe chete achingetwa na Barbara. Iko zvinezvi Nyasha aripi? Iko zvinezvi Nyasha pari zvino ndisingazikana akadzokera anga akauya ku Memorial ku Zimbabwe kubva ku South Africa. Ari ku South Africa, ari based ku South Africa izvi. Ari kuite? Ane basa remaoko, mabate wemaoko ari kungoita ku South Africa. Alright. Kuzoya umwe anonzi TN. Chokwadi TN mwana watewa. Uyu musikana uyu inini kuberekwa kwake ndanga andina kuziva. Asi mai vake ndaivaziva. Saka pakazoshayika odiwa akauya mwana ndobva asvika kumusha. Vana vachiyera ndobva vanditumira shoko kanzi anoli imbouya kuno musha kune mwana ari kunzi anoda kuti akuone nekuti mai vake vane nhoroondo newe. Ndobva ndaenda kuya mwana ndobva nditsanangura kuti ndobva kugokwe. Ndobva ndati achimbomira kutaura kugokwe kwaunobva uku pahospital here yepagokwe center ndo paigara iri mai vako kanzi exactly. Ndikati kana pari pahospital vana mbuya apo ndo paziva nekuti nini taitombotiwo patinoenda kugokwe ndo taisatombobhuka marooms ndo patainogara ipapo paimba yaigara mai vacho vaishanda vaive nesi pachipatara. Saka vaive nemba ipahospital ipapo. Saka munhu wandakamba tangoti kujengeserawo kuna nambuya kuti mwana zvinogona kudaro nemakore ake netime yaari kureva kuti anogona kunge zvechokwadi ari mwana wadiwa. Saka uyu akauya dhiwa washaya? Akazouya dhiwa washaya. Regaiti nzopana pamadzimai mauti kamaipita kakuti vakasangana seiko naiye dhonga yemoyo yawo. Zvepangu makadi. Munonzani tsare? Tanzi madzimai Gertrude. Madzimai Gertrude ri pachitupa renyu rizere rinonzani? Mauti Chirwa. Mauti Chirwa. Saka rekuti Gertrude nderipi? Ndere madzimai, ndiri madzimai. Munopinda ipi chechi? Johani Masowe Shanu eJerusarema. Aiwa, zvinofadza chose. Saka mutoenda muchinorara kuMasowe? Totenda. Tongai mwe ndakasangana naye ndiri musikana ndichiri mhandara. Achiri pachipatara. Ini ndichishanda kusaluni. Saluni ini ndakasangana naTongai mwe ndaenda kunorapiwa kuKwekwe General Hospital. Angadi shamwari yake yainzi rangana yaibvisa mazino. Saka musi ndainobviswa mazino. Ndobva ndiona ndichipfura ndobva ndifarira. Ndobva audza shamwari yake kuti umise musikana yeye pachauya ikoko. Ndobva ndimisa mukomana uya ndobva ati pane mukomana ada kutaura nemi. Ndobva ndati mukomana upi akati akadai. Ndobva ndati anoda kundiona anoya kusaluni kwandaishanda kuPayline mutown. Zino ranga rabviswa apa? Apa zino ranga rabviswa ndakutobhadhara ndakuzati ndasangana naye kuaccounts kwaishanda. Ndobva nditizvo ndoda kutaura nemi ndikati ndanonoka kubasa svika munoshanda kupi ndikati ndoshanda kuPayline. Ndobva azotevera kuPayline kwacho. Imi mamasiya zvokunobviswa zino maakuda kusakana naTongai moyo? Tongai moyo akangonzwawo kundifarira ndobva nditeverera. Ndobva azonditsvaga kubasa kwandanga ndiri. Ndobva ndakazotaura naye. Aiwa, zvinofadza chose. Kachimwe nechimwe chagara chine nhoroondo uyezve rudo rwese rwagara rune parunotangira. Right. Makazotanga kugara mese gore ripi? Ndechekuti takadanana ndofunga makore 3 tichidanana ndiri musikana nemukomana. Ndobva ndiratidza vabereki vake vanova ndivo murai vanova ndivo vamwene vangu yezvino. Akati mai pane musikana ndoda kuroora asi musikana uyu anoshanda mutauni ndoda kukuratidzai. Vana mai vakanotorwa kumusha vakauya kwaigara kwabamunini vake 5 kwavadhanda vakazoshayika. Ndobva vauya mai nababa ndobva vandiratidzwa ndiri musikana vakati ndiye musikana ndoda kuroora. Mai vakati aiwa zvina baba namai vakati zvina kuipa kana riwo wada kuroora.
asi takazongoguridzira ndakazoita zvangu zvokudi zvokuzogara naye. Mdaradhanda wamukutaura ndiaidhiraivha rori kutiger if mine kwaishanda ya ndizvozvo chaizvo. Ya vadhanda ndinowaziva nekuti primary school ndakafunda kutiger if mine, saka mdaradhanda vagumisira kutakura futi nebhazi kupinda mutauni. Aiwa zvinofadza chose. Right, maipita 3 years vakomana chi 3 years muchingodanana chete? Tati chingodanana chete. Hadzina kuwandiseredza? Aiwa aiti handisida zvokukutora zvokukutambisa, da kuroora zvakanaka. Haiya mapanzo apo ko vamwe vaiti Tongai aidada, imi munoti chinazo maipita? Tongai ngasingadadi, asi kuti munhu anga achida muiri wake zvakanyanya, munhu aida zvokugeza aigona kuchinja katatu, munhu aingoti paakapindira mutana akadzoka otochinja, paakapinda notembedza changa nadzowo zveshuwa, munhu aida zvemucheno, anga asingadi zvekuchapapa pangave pamba chaipo, munhu aida zvemucheno. Bosi Tongai ndakadani naye ari mukomana, kubva ari mukomana ndatongoona kuti apa panogezwa. Bosi vakomana chona vari pachipatara nauye anonzi Ntini shamwari yake kuHarare, vaigeza vakomanawo zveshuwa. Iniwo ndaigezawo ndiri musikana, sazva zvangodondanawo kuti vanhu uyu akangochiwa kugeza kwangu nokuti yaidiwa. Indaizvigezera vano ndaishanda mutauni musaluni, achiri masaluni chaiwo chaiwo yaya, noti tumasaluni twava kotwenhema kuti twedu tokuti takaizvitira makosi edu ema3 years ekutonzi mwana vanofanira kubhadharwa mari yake yakakwana. Saka taiva nekombetini zvokuti ndichigezawo zvokuti ndosaka pandakaenda kuhospita akanzoti mai vanogeza toenderana achiudza shamwari yake, akazondiudza wake papa yake Tongai aigeza nokuti zvokutamba. Saka vanhu vaibva vazitora sezvinonzi anodada. Munhu anoda muiri wake, munhu ukada muiri wake unonzi unodada ka. Aiwa iye aida muiri wake Tongai noti zvokutamba. Aida muiri wake. Asi pamagariro nemhuri yake anga ari munhu akaita sei? Tongai aida vana vake shemu. Tongai aida vana vake zvakanyanya. Chero akushayika zvezvo paakanditora akanditi maipita munoziva. Chinonyanya kundisati ndinonoke kufa dei ndakafa kudhara vana vangu. Vana vangu. Aida vana vake zvakanyanyisa zvezvo munhu aida vana vake. Ndosaka makaona akakokorodza vana vake achigara nevana vake. Aida vana vake zvakanyanya. Ziso rake ranga riri pavana vake. Zvimwe zvamungati izvi waiti ukaita izvi matopesana naye ndezvipi? Angasingadi nhema Tongai. Munhu angachida chinhu zvechokwadi zviri straight, angasingadi nhema. Nhema angasingazifariri, angoda life iri straight ya. Pane here pamungati mimi pane umwe musi watakamboburana ndaita zvakati naTongai? Makati apa pandakaona ndakakanganisa akagumbuka. Kana kuti maigara makamutsana? Aiwa haisita singamutsani. Tongai ini ndotaura chokwadi, chero vanhu vachiteerera vanotsoziva vainyatsoziva ini naTongai. Tongai ndirespecta full, inonyatsoziva kuti ava ndimaipita. Akafa achingondirespecta vanhu vakatoshamisika. NoTongai ainzwa kuti kana mafanike malast days ainzwa kuti handigoni kufamba sina maipita. Bozi ndaiziva ndaigara namai mutanda achinzwa kuti kenza ndoda munhu anoseka. Saka indaimupa kuti aseke. Saka aitongonzwa kuti kana ndikaenda kuti nditoshowi ndisumunze ndonge maipita varipo. Saka taigana kuti aitondisira mari ndotevera. Ndokonomusetsa kuti aende kuseja ane strength yekuti aseke. Bozi at times Tongai anga nehasha but anga asingadziratidzi manje. Asi munhu anga nechi? Anga nehasha. Tingati hasha idzi aikwanisa kudziitira here kune vanhu vekunze asi mumhuri asingadziratidzi? Aidziitira mumhuri. Munhu wese taimusaluta mukubva kunani vanhu vese takatorasirwa nemunhu aigadzirisa mumusha. Bosi hapana munhu angasingati Tongai kubva kuna namai kusvika kumafamily yese maextended. Vaiti kana kuti zvinhu zvifambe vaitoziva kuti kune mukomana. Ende angasingati vanhu vanowo vasingawirirani aitibatanidza. Bosi munhu aiti ukakanganisa ka ukamudza makuhwa ainyarara. Munhu yakasvika kuti achitaura eka nyaya dzenyu ndimi akati zvakati. Ototaura makuhwa achitaura zvawakataura vanhu motoyananiswa. Ipapo munhu aida zvinhu zvechokwadi. Saka angasingadi zvinhu zvenhema ukaita makuhwa aitoziva kuti makuhwa iwayo aikumirira kusvika vanhu vavo vasangana oyananisa. Plus munhu aityiwa mufamily maigara mune order nekuti vaimutya vanhu. Aida zvinhu zviri straight achibatanidza vanhu achigara achifara nevanhu. Tongai amaipita zvavari kutaura pa zvasiyana nezvataurwa nemuzukuru yokuti kuti vaigara vakamarana kudzimara pakuti inini ndakuda kutsvaga mukadzi nekuti maipita handivahwisisi. Muzukuru wacho anga achitaura pa
asi maipita vari kuti aiwa bhozve kuti aiwa zvinoitika inotambika titika aiwa ako kutandara right regai tinzwe kubva kuna Roni wazvamburi hanzi tendai dewa vaidada dewa mukwekwe vanhu vakamuita let down yakanyanyisa dewa mukwekwe vanhu in fact vanhu vaimuti anosvida because waiti kana uri kure naye dewa waifunza katauriki naye ukasvika padhuze naye utozozvirira izoti but plus zvangori simple zvangori very simple humble and muri kuona because tongai moyo zvakaitika paari history yake yavakazoti vanhu pavatsanga kuti anosvida tongai moyo munhu aive nepride yake pabhodhi yake zvekuchena nekuti the very day randakatanga kusangana naye ini ndandaitaura leo ndasangana naye pachirinema akatorwa taki ini akapfeka matrauza emaflisi akudhara nekabhutsi keblack kakapolishiwa akamisa kola nekupedha zvimaoko sezvaita dembo zvaboza aitemba zvavachaitedzera mastanza adembo saka musi wekutotanga chacho ndakatanga kumuona ndakatobvunzawo kune mufesi anonzwa nemasikiri akanzisa gitara angaenda neni koko chirinema ndikatomuti yoko kublaza vanozvidaidawo ndivapya urikuona akati ndikamoka blazi kanonzi tongai kanozvida singaiti kanosenza kuchipatara kari kudziswa makiti ari panapa namaiki yoniya ipo pachirinema pacho vaitomuvengera nyaya iyo achiti anozvida nenyaya yekuti aingochena zvakatoimba papa naganda remvura paakatoimba genuine zvaitika muupenyu hwake kuti vanondinochinya kuri kuchena ndo zvaaingoita aifamba zvimastanza zvake zva zvekungozvidaida achidii pabhodhi yake but waiti ukataura naye angasingazvidi angasingachini aitaura ive munhu anga ari very humble saka kwekwe yakanyanyisa kuti anozvida nekuti vaigara vachimuona kubva panoita vana chechete paipa vakangomukondema zvazvekungoti zvekusangofarira munhu wemunzvimbo mavo saka zvakazoendawo vakumujaira vakuona kuti vanhu vatosumuka ikazongomudawo kwekwe zvekuti vakazomudawo papaya but madiro avaimita haasiriwo vozoona kuti aleki machesa iwo achipinda achidza mustadium achipinza vanhu kana kuma-2000 patongai moyo aitakaridza mukwekwe imomo akasingatoridzi mustadium aidza munanambizo ini memwe kuti mena tropicana muchipinda vanhu kana ma300 kana ma250 but mazekupesira zvakanga kupinzwa vanhu ma400 500 but wanyazora kuti vana aleki machesa vakauya vaipinza vanhu hobho kupinda ma1000 something ma2001 urikuona ava vanamupa respect yakanyanya vakazonyanya kumurespecta afa kwekwe yese ndobva yatinhira kuda tongai moyo murikuona vakutozozvirealiza kuti but muno mukwekwe hatisi story nabhendi kamuno murume anga akatosumudza kwekwe ndopakutanga kuchimupiga manje muno mukwekwe but otherwise muno mukwekwe havanambomunyatsomupa sapoti aifa ngotapi